ne 4 days room no mujo just as an mother. Ea, Tombo Gunzero, Chizinasu, just as an ea, officer, and as no doubt as the name of Mazinchet. Ah, could you assert the name of Mazangu, Yomvane, Amazangu Zibis or Rungota or Awayo? Ah, officer and Rungota again, Pagrenu Madora Ramkaza Zambrugo. O Safari sounds a Jah Ukraine. You own a Sumbo Sakus, Zumurumu Jeringawan. Ah, men of the Gorernorum Chasisanisera Coop. Ah, kana musinga adeka munongobika nematemba, menoti pamusuwa wanipanoda matemba mangani. Ah, unaona muna chifarisa sembudzi nosumudza muswe chikanganwa kuti ndo burugura yakapfeka. Ah, ne officer, tumadimikira twenyu tutoma ndinda mbata murikudza inini rikano. Yo mvana ja, urikufarisa chikanganwa kuti ndinika kupinza muno. Ndindega ndine makizi kuti kukubuditsa, saka behave wanza mvana. Ah, officer izo zvazvenje kupenga izvo. Chero makada kuti sunga izvezvi munonisunga muchindiendesa kupi. Konditori mujeri nakudhara saka pana chandinotya. Iyo Jah Ukraine, kupenga kwangu kupi kwaunongotaura wewe. Iyo, anopenga ndiwe wanzo unosera uchiterera ma love songs yori sing. Officer musatombotaura zvema love songs manzo. Ko imimi munosera muchiterera music dzechimurenga muri muovhete remi. Iyo mvana Jah Ukraine, hombozvinzizizi wanzo re. Tetori murudo rine hondo wanzo. Ah, officer rudo renyu rungatadza kuita hondo seko imimi chiti kana makudya sadza munopesera kudya nyama. Iyo mvana ukura kwesa uzvizive here kuti menekta hafe kusvika firimu rapera. Haiwa officer musatimbovhara nyaya. Problem tikuiziva kuti maburugwa munotengera mukadzi wenyu kuti kana kufamba mubedroom ka anotange trip yacho ari kutsvaga sando. Ah, iyo mvana iwo akadzi ari kungosungirwa avaka ndoshati vanodei pauri. Vanoda mukomana wekuti anosvika parestaurant ndotanga kupopota kuti sadza renyu harina kunzwa moto. Ah, officer vakadzungaira sho. Mira uone tovaronika finishing move tatabuda ndi mujeri. Officer, asi marenya ikwanere. Mamarora mukadzi ane tumagaro sembudzi yakamira nemakumbo tiri kuserera mashizha ari mumute. Yeah, vane yoenda kubata. Ndimapfana ari kudongorora akadzi achigeza mozopedzera marepa ka. Yeah, mvana imwe nyaya ka. Officer murungo suspect edu isusuka, but mafundisi enyu munosiya achibva kumba kwenyu usiku ndovanosara chirepa iwawaya. Iyo mvane, iyo usingonzwa wegere kuti mufundisi anenge achibva akakunona matrava norwara. Ia, kana zvakadaro ka, saka shuwa murumurudo rune hondo shuwa. Kozi everyday pamunoya kubasa ka, tinoona masoja ekukamba ekuzasi kwachinja na kupinda mumba menyu. Iyo mvane, ukuti chiku iyo, iyo mvane unenge une nyaya hombe, taura tinzwe nyaya yako. Ia, officer ka, izvi siyane nazvo izvi, vakadzi vagara vanonetsa, ona ega, kutosiya mwedzi wavo kukadzi, kutoya kuna kurume kuzoita women's day yavo imomo. Iyo mvane, kusiyana nazvo kuti chiku, iyo mvane, usada kutamba nemoyo wangu wanzerewo. Officer, mukona inini sina kutorora. Ndaitoona nguma basa mukadzi wenyu. Lazi kuita bachira futi kunonakidza. Sometimes ndotombogeza nechisukisa chemaplates. Ah, oh, ndosaka patikaiwa zvokutora tichikunza kunokuwa inhu hamachangzi. Ah, officer, imimi nemasoja muri vemutemo kaimimi. Ah, tomboti government yobva yaronga pati vemutemo. Mamaenda nemukadzi wenyu obva atanga kutamba pamberi pevanhu. Mamanzwa masoja isa kushedzera kuti iya hure rinotamba munoita sei. Ah, iyo mvane. Hausu wa kunyanyira mukadzi wangu here. Officer, kuanzira mukadzi wenyu kupi kwamunotaurawo imimi. Imi, mukadzi wenyu yekuti akaona kuti masoja tiri pa training anotanga kumerera kwokuzoti akazoenda kurussia kune masoja anogona hondo. Hadzokeka anogona kutokangana kana zita rake. Iyo mvano, rega ndeinonotura makizi ndikubuditse muno moenda mumba kwenyu. Wozi wakaramba uri munomuka ungatonipa stress iwewe. Officer kana muri murume muchizoti hamuna mwana wekunze ka achibva emazoti kuti mumba menyu momo ndomune mwana wekunze. Iyo jomborosi manyani makizi ubuditse Jah Ukraine abude munomo uyu mufana ngatitiro inoizi panapa.